Hi guys, welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Baba Harare vochiva mukadzi wemumwe munhu mushure mekunge yaTinashe mugabe akaita show yake DNA pakabuda mumwe mukomana nemusikana. Andinongoziva show yachona yekuti pane mukomana anogona achiramba nhumbu kana kuti mwana, saka apa mukomana akaramba zvese, saka vakazonotesta vakaita matest acho zvikawanikwa kuti mwana wemukomana iyeye, asi musikana iyeye ndiye akarwadza vanhu too much. Vanhu vaiseka show yese kusvikira yanopera, kana nesuwo taive tiripo tichinakirwa tichingoongorora tichitarisisa. Asi baba Harare vanyora kuti ivo uyu yaTinashe mugabe, I think musikana uyu does not deserve kushushikana kudai mhani. Ndipei nhamba ndimunyararidze hangu. Angaite depression tiripo here? Ndozvataurwa nababa Harare vadedzera kuti aiwa yaTinashe mugabe ndipe nhamba dzemusikana uyu ndizame kumunyararidza. Vachiva baba Harare because nemusikana wacho akanaka, anga akadzikama, of which zvakashamisa vanhu vakawanda kuti musikana akadzika kudaiwo sei achinetswa achishushikana. Asi it's not about kushushikana, zvaitonzi mukomana uyu anenge anoteerera chivabereki vake, saka ndozvaichirambwa nemusikana waya. Asi chemistry chaiyo yanga iripo. Vanhu ava vanenge vanodanana zvavo, asi vanongoda kuti vangoiteswa kucounseling. Maybe yaTinashe mugabe vaendese kucounseling because paine chemistry isina kumira zvakanaka. Nyange musikana aitoita kunge anopotsa kunge achibata mukomana vachitaura ipapo, nemukomana achishunya musikana. Vakaiona vakanakirwa. That one was the best ever show yaTinashe mugabe, paunoona vanhu vachidanana nyange zvavo vachipikisana panyaya yevana. Asi musikana aidedzera kuti problem mukomana uyu anoteerera vabereki vake. Inini zvese izvizvi hapana munhu andakambovata naye. Inini ndinomuda nemwoyo wangu wese, ndaimuda nemwoyo wangu wese. Aingondibhowa nekuti aifarira vakomana too much. Saka ndonyanga tauya nayo guys, yaTinashe mugabe naye akadedzera kuti tichaona kuti tichaibata sei nyaya iyi. Nevanhu vakawanda vakadedzera kuti please yaTinashe mugabe udai wavadzosa vanhu ava vose pacounseling. These people they deserve each other. Kana nesu takazviona chemistry yaive iripapo, vanhu ava vanongodanana, vanongoda kuti vaone counseling, vaone munhu angavasanganidza. Asi baba Harare vadedzera kuti aiwa zvese izvo ngazvimbomira, ngaati angauya kwandiri inini ndigadzirise nyaya yangu yese, ndigadzirise. Inini handifari kana ndichiona musikana akadaiwo achishushikana. Asi varipo vanhu vadedzera that's not it, that's not it. Muri kungokaona kamukadzi akakambotaura nokuti that's not it. Ndozvataurwa nevamwe vanhu, that's not it. yaTinashe mugabe, gadzirisa rudo rwevanhu ava. Vanhu vaviri ava vanodanana asi vari kungoshaya kuti vosanganiswa sei, vakakanganiswa nenyaya dzevabereki. Saka vabereki please musazonyanye kupindira nyaya dzevana too much. Kana vana vachidanana siyai. Thank you so much. Don't forget to